Ndingangoda zvangu kuziva muchidimbu kuti zvakatanga sei kuti uzosvika pakusaona. Ndakabara nemusoro. Ndaenda kuchipatara. Ndakanzi meningitis. Ndokutorwa ngure pamusana. Kanokwana kunyaka 4. Pandaiswa treatment yacho inoita 2 weeks. Uri patreatment ingeti chemo yecancer. Saka pandakazobuda muchipatara ndakatobuda ndichiona asi musoro wairamba uchirwadza. Pakazongonyarara musoro ndopakabva pavhara maziso. Igore ripi iro? 2017 naApril. Sa izvi chii chinoitika paupenyu hwako nemaziso iwaya? Apa hapana chinotomboitika ndiona unongochiona mamweni hakutombonyatsoona chii. Zvoita TV nemashawazi. Unombo pane iye zvinezvi wairwara nemusoro iye zvinezvi maziso ako anorwadza here? Aiwa, maziso haarwadzi asi anongovava chete. Anovava? Anombobudawo kana misodzi kana ropa kana chii? Misodzi nemaramba. Misodzi. Zvinowanzoitika nguva chero paangovavira ipapo here kana kuti ndezveusiku masikati chii? Zvinowanzoitika mazuva adoko nemakuseni ndichimuka. Pawakazonge usisaone wamboenda kuchipatara makazodzokera ikoko here mukana mataura kuti iye zvinezvi handichaona? Ndakaenda. Vakati chii? Ndopavakandiendesa kumadhokotera emaziso aya. Ndovakazoona kuti maziso angu ari right asi chakakwara itsinga emaziso yacho yakakwara. Ndo zvakabudawo pamasikana awewa. Awa tinotenda. Sa zviri zvakakutadzisa kuita sei muupenyu hwako kuti iye zvinezvi hauchaona iwe wakambenge uchiona ukazo iye zvinezvi wakaita bofu wane makore mangani? Ndane 37. Saka nekusaona ikoko kwava handisisinowana chekuita. Une mudzimai here nevana? Mudzimai nevana 3. Vachirikuda kutoenda kuchikoro. Ndotoomerwa nokuti vana vave vaende kuchikoro. Saka ndatoda rubatsiro kuti ndichiri ndakadai ndikwanise kuchengeta mhuri yavo. Mkazi wayasekuru mazukuru wako akandiko mazukuru tikusimba muzukuru wako wakati kunobviwa mazukuru tinotenda muzukuru. asekuru ndini mukanya ndauya nevana nyakubereka wakadzama. Vana ava vana vandinozivawo. Ndauya nemukomana uyu auya nehanzvadzi yake. Dambudziko riripo nderekuti mukomana uyu agere pedyo nemi uyu akambenge achiona asi urema hwakazouya zvawo munguva pfupi yapfuura. Igore ripi naye? 2017. Ato murume mukuru ndo pakazonyangarika maziso ake. Saka ndauya navo kwamuri varidza uvi kwandiri vachema-chema. Ndikataura nehomwe yenyu vakati aiwa uya navo vapinde mudare ratateguru. Tinotenda. Vakanaka vazukuru vangu. Inokugamushirai vazukuru. Rako ndiri kuruona muzukuru wangu ravakaitwa kaitwa. Shirikai kuchira tinatsonzwana namashoko maita basa. Tinotenda. Chirega ndiri taureka muzukuru wangu rako kaitwa. Uri kundinzwa? Ranaona muzukuru kaitwa ravakaitwa iwe. Uri kundinzwa? Handina kuona wakaberekwa wakadaro muzukuru. Unondinzwa? Randinetsa muzukuru wangu
ndariona Kaini rematombo. Kana ndichiti rematombo, ndaona matombo ejecha achipinda mumaziso ako muzukuru wangu. Waita somunhu uya uri kutsvairwa maziso iwawa muzukuru wangu. Pachiuya tunopenya tutaitai, unotuziva here muzukuru wangu? Randaona muzukuru raiuya usati wabvutiwa meso iwawa, unorigamuchira here iroro retu taitai twaiuya muzukuru wangu? Randakuona izvezvi muzukuru wangu, ndaona tutaitai toto twabviswa, rakuya romhute ndo randakuona nhasi ragara pauri kaiwe muzukuru wangu. Muzukuru wangu, ndoda kuti ndikuyambutse muzukuru wangu. Ndakuda kuti ndikitaure Kaini regwenzi randiri kuona rawakapfumbatiswa muzukuru wangu ranga riri rokugeza. Regwenzi rawakageza ka muzukuru wangu Kaini. Hauna kwenda kuna nyambezi here muzukuru wangu? Nyambezi nganga. Randirikuona muzukuru wangu rakaitika iwewe harisi ramusikana. Uri kundinzwa? Ndere gwenzi, asi gwenzi rakapinda munyama dzako. Asi ndakuda kuti ndikitaure muzukuru wangu. Gwenzi rakakandwa uri mubindu, kana ndichiti mubindu munzvimbo yaunopara. Uri kundinzwa muzukuru wangu? Iroro ndo rakaitika muzukuru wangu. Saka nhasi ramo munyama dzako muzukuru wangu, kuti uchakwanisa kuti iwewe upare apa nepapa, hauchakwanisa muzukuru wangu kuchipara Kaini. Harisi rewe kwako redzinza rewe kwako iwe. Uri kundinzwa? Mubindu rawaishanda kaiwe muzukuru wangu. Uri kundinzwa muzukuru wangu? Angane bindu rake kawo. Randaona ini wakabva mubindu iri wabofuka muzukuru wangu. Ndakazorwara tapedza contract tapedza basa. Rakanaka muzukuru wangu, asi ranga aratema kare pauri muzukuru wangu. Uri kundinzwa? Rakauya munyama dzako, asi itate guru vanori takura iroro rawakaitwa muzukuru wangu. Une rimwe here muzukuru wangu? Pana zvaunoda kubvunza here? Ndoda kubvunza, hatinonyadzogara zvakanaka semhuri. Hapana vanhu kubatawo chinobatika tiri tose semhuri. Iroro muzukuru wangu waita rakanaka muzukuru wangu. Ndanga ndichiti nditange ndabvisa rawakaiswa rakabata meso ndochipinda mudare redzinza rako muzukuru, nokuti iroro ndo rakonzera kuti iwewe utadze kwenda mubindu upare pare. Iwewe wakaita kubatiwa chete, akabatiwa we rakamubata iroro ndo rakapinda munyama dzake, sekutsanangura kwandakuitirai vazukuru wangu. Iwewe wanga uchiti tutaitaita, twanga twabva kupi muzukuru? Ndatoda kupenya mazisi munhu kunyanya ndakatarisisa zvinhu, so ezopedzisira ndisana toona zvakanaka. Rakanaka muzukuru wangu iroro. Ndine gwenzi randichaita kuti ndibvise rawakaitwa iwewe ndozoku ushambidza muzukuru wangu, ndoita kuti udzoke mudare ratate guru rese remudzinza uwu. Ndiri kumuona
muzukuru wangu ririmo mudzinza rako ndiri kuriona. Mune gwenzi randiri kuona, asi randichaita muzukuru wangu ndichaita kuti iwewe upinde pagirazi rangu irori ritarise muzukuru wangu irori uchariona rese rawakaitwa muzukuru wangu. Zvino haachaoneka sekuti anoriona sei tsanangura ipa maziso ake akapofumara anoona sei? Randichaita ini ndichaita kuti ndimusunungure muzukuru wangu. Ndamusunungura ini achadzoka mudare ndichimupenyesa kuti arione rese rakaitwa mudzinza rake, arione rese rakaitwa munyama dzake, anoriona muzukuru wangu. Nevakamuroya vacho vanovaona. Ndiroro chairo randinoda kuti iye akwanise kuri pupura sekupupura kwari kuita. Unondinzwa muzukuru? Tinotenda. Hameno musikana pane zvauda kubvunza sekuru here? Ndakada kubvunza nokuti susu vasikana hatiwaniki. Vazukuru vangu iroro rakanaka. Uri kundinzwa? Uri kundinzwa muzukuru wangu? Kana vati ndiritaure ndinoritaura vazukuru vangu rese rakaitwa. Muri kundinzwa vazukuru vangu? Ririmo mudzidza mei. Muri kundinzwa vazukuru vangu? Ndanga ndisingade kuita rokutaura, ndandichida kuti muite rokuona mega vazukuru vangu. Asi ndakuri taura rakaitika vazukuru vangu. Wako iwewe wetsvimbo akaenda kuna Nyakurova, ndiri kunyepa muzukuru wangu. Hanzi zvomurume wako iwewe Baba wake. Baba wake. Uko baba wake? Handisi kuvaona yakaenda kumatasa. Chokwadi vakashanda. Handisi kuvaona muzukuru wangu. Rakaitika nderekuti wako baba iwewe ndiri kuvaona ndinawo nasi mudare rino. Uri kundinzwa muzukuru wangu? Asi rakaitika rakaitiwa nehama dzavo. Uri kundinzwa muzukuru wangu? Mune nyoka irimo nhasi yandiri kuona muzukuru wangu. Nyoka iyoyo ndo nyoka yakabata matare enyu vazukuru wangu. Rakazonoitika rouyu ndere kuita kufuridziriwa. Muri kundinzwa vazukuru? Asi mukaona ndazoroza renyoka iyi vazukuru vangu, uya apenywa. Ndosaka ndati ndoda kusunungura uyu muone rakaitiwa, nokuti ndikaita rokutaura hamubvume vazukuru vangu. Nyoka iyoyo igwenzi, muchiona inyoka asi igwenzi. Nhasi nyoka iyoyo yakamubata kapa. Uri kundinzwa? Randandichireva muzukuru riya kuti rakapinda kwauriwe rejecha. Handakuritaura here? Kuvari kurwei ivo vacho vakatora baba vacho ivavo? Rakaitiwa vazukuru vangu. Muning'ina wa baba vako iwe ane rakaita. Uri kundinzwa? Ndine gwenzi randikuona riripo kanhasi. Gwenzi iroro rine nheketo yepfuma. Gwenzi iroro hamubate rinobatika kai. Gwenzi iroro nhasi ndo rakubatirai misha yenyu vazukuru. Mamombe
dzemashanga. Baba venyu ndo vane nheketo nhasi iri kurarama iri panyoka. Vazukuru vangu makaviga hamuna kuvazorodza ini baba venyu. Muri kuzvinzwa vazukuru vangu? Saka uyu haakwanise ukubepuro kana akaenda kuna nachiremba haabepuro. Muri kundinzwa? Akatomboenda. Chivanhu muzukuru chiri mudzinza rako asi chakapfekana nekubindu kwavakashanda kai izembe kai. Ndakuona uyu akawanda kumusana kwako muzukuru. Saka randakuiteni gwenzi rangu richaita kuti hondo iyoyi ndizorodze. Ndosaka ndati unobepura muzukuru wangu. Kana ndisina kuzorodza nyoka iyoyo hasinuro gwenzi rangu harishandi rinojiwa. Nechikara ichi. Nechikara ichi. Vari kurwei baba Mudiki? Idivisika. Idivisika. Rine mhiko kai. Vazukuru vangu mapera nechakapedza mbudzi asi ihuku iri kudya mazayani ayo nokuti zvirimo mubango rako muzukuru wangu. Une rimwe muzukuru wangu? Rekuti patiri kufamba ibaba sekuru tinoramba chikugomukana kuti zvacho zvinogadziriswa tikwanise kuzvigadzirisa nadzo. Randinoita vazukuru vangu ndinoda kuzorodza mhepo dzese idzi uone richaitika pauri muzukuru wangu. Dai wakatsika dare rino uchienda kuvangerengere dai akabepura muzukuru wangu. Uri kundinzwa? Une rimwe muzukuru wangu raungada kutaura iwe muzukuru-kadzi? Handina sekuru, ndokuti yambotanga akashinudzwa masaji. Ndingangoda zvangu kuziva muchidimbu kuti zvakatanga sei kuti uzosvika pakusaona? Ndakarwara nemusoro. Ndaenda kuchipatara. Ndakanzi meningitis. Ndokutorwa ngure pamusana. Kanokwana kuita ka4. Ndaiswa treatment yacho inoita 2 weeks. Uri patreatment ingeti chemo yecancer. Saka pandakazobuda muchipatara ndakatobuda ndichiona asi musoro wairamba uchirwadza. Pakazongonyarara musoro ndopakabva papara maziso. Igore ripiro? 2017 naApril. Saka izvi zvichi chinoitika paupenyu hwako nemaziso iwaya? Apa hapana chinotomboitika ndiona unongochiona mamweni hakutombonyatsoona kuti chii. Zvoita TV nemashawazi. Unombo pane iye zvinezvi wairwara nemusoro iye zvinezvi maziso ako anorwadza here? Aiwa, maziso haarwadzi asi anongovava chete. Anovava? Anombobudawo kana misodzi kana ropa kana chii? Misodzi nemaramba. Misodzi. Zvinowanzoitika nguva chero paangovavira ipapo here kana kuti ndezveusiku masikati chii? Zvinowanzoitika mazuva madoka nemakuseni ndichimuka. Pawakazonge usisaone wamboenda kuchipatara makazodzokera ikoko here mukana vataura kuti iye zvinezvi handichaona? Ndakaenda. Vakati chii? Ndipo vakandiendesa kumadhokotera emaziso. Ndipo vakazoona kuti maziso angu ari right asi chakakwara itsinga emaziso yacho yakakwara. Ndo zvakabudawo pamasikana avo iwa? Awa tinotenda. Saka zviri zvakakutadzisa kuita sei muupenyu hwako kuti iye zvinezvi hauchaona iwe wakambenge uchiona iye zvinezvi wakaita bofu wane makore mangani? Ndani 37. Zvandisasazvo zvakawanda. Ndaishanda
ndaitawo kuti zvepolitics ndichitokwirawo ndichitokwirawo nekuti musangano ndinoziya saka nekusaoneko kwahandisisinawo kana chekuita. Une mudzimai here nevana? Mudzimai nevana vatatu vachiri kuda kutoenda kuchikoro. Ndotoomerwa nokuti vana vai vaende kuchikoro, saka ndatoona rubatsiro kuti ndichiri nakadai ndikwanise kuchengeta mhuri yavo nekugarawo pakanaka. Zvinorwadza zvakadii kuti waimboona uchitoziva kuti ndo murodhi ndo apa patakakura tichifamba iye zvawakufamba wakabatwa maoko munharaunda yepaunogara kana nekumba kwako kwaunogara nemhuri yako? Zvatondirwadza kuti pane chicomplex chiri muna Simon Mazurudzo chesunshine basa icho chisaka chivaka ndakatoti mugore ndakapedza kuchivaka 2016 2017 chivaka tadzakona. Saka zvinhu zvinongondirwadza kuti ndakatombosedzwa kana mukadzi weHarare yakashanda kuita kumasaisai esai ariko ana Econet ana Network tisi takaita SDH link between South and Zimbabwe tisi tananitoripo ipapo tisi takaita. Saka zvinhu zvinongondirwadza kuti ndaito contributo ndisapotawo mhuri yangu patezo zachakwanisa kuita sei kuzviita kumhuri ndiniwo mukuri nezana vaitozana zvino kuti zvino todini sai kumira kukaita zvinhu ine mukuru handinowo chandinacho. Saka zvinobva zvanyanyooma zvekudaro ndangariro zvinobva zvanyanyoo ndibata zvekudaro zvokuti pamwe ndotombokura kuti akodai ndangobvaka zvangu nekuti zvandiri kuona zvakundirembera. Zvinonzwisa tsitsi ndana kuti ungokurukura wega zviri pamwoyo pako. Asi kuri muri kumunzwa muzukuru wenyu neshungu dzake nezvaakamboona nezvaasaone iye zvinezvi auyawo mudare renyu isi tinoda kutendawo kwamuri sekunoti mati ngaauye ndichamurapa pachena asina mubhadharo waanobhadhara ari mashoko amunogona kuzvitsinira mega. Pamwe angazoti pamwe mamuchitaura chokwadi here mukoma? Aiwa, ndinotenda vazukuru vangu. Tinotenda. Ndinozvigamuchira muzukuru wangu. Ndichida kutenda Sly Media kuti irambe yakadaro nokuti munyika mune vakawanda vasina chavanacho avari kutambura. Mumwe anokwanisa kudzikinurwa kuti akwanise kurarama asi anenge asina chaanacho. Saka atateguru sekutumwa kwavakaita havana hukukutu vanogamuchira nokuti isimba ravo chairo ratateguru nekubata kwavo ndekwa musika avanhu vanovimba namusika avanhu kuti ndo vakagadzira munhu. Saka munhu anofanirwa kudzikinurwa padambudziko rese rinenge rakaitika pamunhu. Saka ini ndinovimba kuti Sly Media yandibatsira inini tate guru kuti gwenzi rangu rikwanise kushanda pamuzukuru akwanise kudzoka ramangwana achipupurawo kuti Sly Media ndo yakaita kuti ndidzikinurwe mudambudziko iri neriri. Saka ini ndiri kukumbirawo kumhepo iri pandiri kuti gwenzi iroro rikurire rese rakaitwa pamuzukuru uyu akwanisewo kubepura achengete mhuri yake. Tinotenda tateguru. Aita basa tateguru kude. Zvirambe zvakadaro. Murambe muchiitira vakawanda. Vari kupupura vari kuenda vachiwanda. Kubva patakatanga kubata pamwe chete. Tinaiwayo tinotenda tateguru. Azvita. Wakanaka vazukuru vangu. Randichaita vazukuru vangu. Ndichamupa gwenzi. Achibuda mudare rangu. Rachano oshandisa muzukuru wangu kuzorodza dare renheketo
yenyoka iripo nerese rakaitwa achanorishamba muzukuru wangu. Ndomusvitsa gwenzi raachashandisa maziso ake. Kana pane ririmo anoriona, imi muchapupurawo pachingerengere. Tateguru tashandisa gwenziri ramira rakadai muchisangana natateguru. Asi chandinoda vazukuru vangu, rangu gwenzi haripotsi, rinoda kuti imimi muite ramunenge maudzwa natateguru. Rinokunakirai vazukuru vangu. Tinotenda tateguru, tinotenda. Sava asunungurwa zvavo zvomirira makwenzi awandika Rakanaka. aiwa tinotenda tateguru. Ndakugamuchirai vazukuru vangu. Kudzokera henyu kusitting room uko. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printer, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raphael Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raphael Science, tried and tested.